Marango. Kwa makango sia mwanake ndamsina kurayo. Saka makamurayo. Ari kumbatso madagara naye chifukwa mukwasha zvitira mukwasha akazvura munhukadzi. Marango aireva kuti torai mwana ndisare tichiita zvinhu zvangu. Kuti hapana kana kuti akambokupa kana. Nyaya umarabomba umbi vari kudarora paine kupona. Right. Robinson aripo hanipo. Uchautsenga chiti. Chaurai. Mamwe makuwa. Sasa hii ngasipe kana kuanza kwa kile kama hayo. Ngasipe. Uchazora ngoshika tena. Pamusoro imambo. Wewe jamani. Unaomba dargari. Nai mari munguza. Kubata umwana usiku. Right. Tautanga dad. Tamba tumbusia. Kipenya Pamusoro imambo. Mukwasha wangu akanetsana nemwana wangu akapanya TV. Obva ati mwana ngaambona miramba. Akaenda kuna hanzvadzi yangu. Asikamuya hanzvadzi yangu ndakazofunga nomurova wangu. Zvikanzi abva kutsvangayo. Ndovadaenda ndovadasvika ndikati abva aripo here zvikanzi. Avo vari pakati pedavo ndiyani? Ndibaba wemunhu. Ndibaba vake. Hatidi mishani tongwa nevakadzi. Saka vari kutaima kutaura baba mwana wacho. Ndavataura. Ini naivo takakosana. Ini ndinogara nemwana. Wai mama izvi zvokupesana kwenyu ndozvokupesana kwemwana kuti nenguva handiti hapana pamunotaura matauriro amungadai muri kuita hasi ekuudza isisi kupesana kwenyu nababa. Mambo ndiri kutaura ndini ndinogara nemwana baba vanenge vasipo matopedza. Saka ndiri kutsanangura nekuti ndinoziva kuti zvinhu zvakafamba sei. Handiti ndizvo chitsanangurai. Mambo ndichanangura ndini ndinogara nemwana. Ini ndakanga ndinaye zvakaitika. Yes. Mwana wangu akapesana nemundini wangu akanzi enda unorayirwa kumba kwenyu nenyaya yekuti angapwanya TV. Angapwanya TV mwana wangu sei? Handizivi umbo wangu. Tiudzeyo unoti chinhu chamakatenga chekuona TV motsamusanawo pasi pokukanyi ndati ndo zvakaitika here. Chitsanangura yamai. Obva aita 3 days hanzi achirarama pamambuya vemukwasha wangu uyu achiti atoka. Ambuya vati mukoko vakati apini achakwanisa zvekukura ngochirara chikokuchengeta enda kumba kwavabereki vavo. Abva akabvasungwa zvaitamba kwanzvadzi yangu yakasira inini. Saka ana amweni vake vakabva vadarika nepamusika vachimutsvaga vachiti abva ari kupi. Ndobva ndati oiwo vanogotsvaga sei mwana iye mwana vanaye. Ndobva ndasunguka inini ndati asi pamarwara mune zvaitika. Ndobva ndasvika panext pamai Armando. Ndobva ndati ko abva ngachimutsvaga aripo here. Ndobva ndaenda pakwagogo vacho. Ndobva ndasvika ndikati abva aripo here. Zvikanzi abva haapo angachitakura madhiringisi amwe vake. Ndikati kana auya andione nekuti andanzwa kuti angati mutsvaga. Nguva idiki akabvaona. Ndobva ndati kagogo kwachimutsvaga. Zvikanzi mama ini ndanzi ndiende kunorayiwa nemurume wangu. Ndikati nenhau yei. Zvikani nhau yeTV. Ndikati kuti ndikutakura mbuya wako vari kuti kudii. Ndobva ndaramba ndakamira pana amai Armando. Ndobva ndati chienda kuna gogo wako unovaudza kuti mama vauya vati ndiende kukumba ndoda kuona kuti vari kukuda here. Ndobva ndagogo vati mama ndaenda ndadzina gogo imimi huyai. Ndobva ndasunga maraenda kuna gogo. Ndobva ndasvika ndikati gogo ndauya. Zvikanzi mahwaga ati mwana ngaende kubva kwaambonorayiwa. Ndikati nenhau yei. Zvikanzi nhau yeTV. Ndikati gogo magara nemwana wangu 4 months. Hapana kana chamakandipa kana tsvagei kuno kana chii. Makunditi nditakure mwana uyu. Kana ari musikana webasa ungawana anonzi ngaite sei anoona. Chindipewo pechi yemwana wangu. Zvikanzvoni unoti uyu iye kukwasha nyachaiwana kudumai. Endai kana achida mwana nyachati sei achatevera. Ndakabva ndasimuka ini ndibva ndaenda pane mukwasha wangu ndibva ndapfugama. Ndibva ndati mukwasha mati nditakure here mwana. Zvikanzi mukwasha wangu
takure mwana wenyu kana ndakumuda chafune ndichatevera. Nekuti ndiye akamuzvara paanenge akumuda wachamutevera akanga afunga kuti handichamuda ombotienda. Hakuna mutemo yakadaro. Vanhu ngavatye vana vevanhu vati ivo vana ava kana vabva mudzimba vaenda kuvarume vavanenge vachichemera ivavo. Handiti ngavazive kuti haisi nyaya yekuti wakuziva kurarwa nemurume woti ndakuda kuenda murohwa nemurume. Zvinhu tu zviripo munyaya dzekuroorana kuti ndakura here, ndabva zera here, chii chandiri kuendera kunowanikirwa nemurume. Handiti mapoa imimi kana mainge makagara nababa vake mukamubereka vakai mwana musingatarise nzvimbo dzamunenge muchigara. Handiti mapoa vanhu vanorasa unhu kutorera kuti muno matinogara aiwa hazvisirizvo. Handiti mapoa hazvisi. Chatiri kuda kuti tione kuti chinganzi mwana mukadzi atorwa nemunhu achitya kuti ndine mwana wemunhu akaberekwa neumwe munhu ngaadzokere kumusha anorangwa chii. Handiti mapoa wapwanya TV dzokera kumba unorangwa. TV yapwanyika sei? Atora here kupoverera pasi kudai kupwanya zvakafamba sei iwe musikana iwe? Ndakatora TV ndakabvisa mukicheni ndichekesa mudhaiona TV saka magetsi akabva aenda ukobva uchichitora TV unobvisa mumba mako painogara roda inotonderwa ndapinda nayo ndibva ndaisa nemusoro kwekudhuru. Vamwe vanobva kuti makoti tichitora TV yetomboona chezvo magetsi arova masikangari masikati vamwe vatora TV ndichinoona ndopatikaona ine tonline tutobhira kwekutsemuka kudai kwekuti hauna kupwanya TV. Vara riri kushanda temo akapwanya TV. Foni ungoiona yaane malaini ekuratidza kuti yakireka yadii yonzi mukadzi ngaaende kumusha anorangwa. Kunorangwa chii? Wakaipwanya ndiwe? Saka chawaizonotaura iwe kuti ndapwanya TV chii? Kana isiri nyaya yeTV chakaitisa kuti iwe unzi enda kumba chamainetsana chii? Pane zvimwe here zvamainetsana? Ndiwati kutaura newe kaiwe 4 months wakatorwa munani 6 September kusvika rini? 18 December September 4 months era. Kokuzouya nhasi kudare chii chanetsa? Nguva yemarango yanga yapera. Makatarisira kuti murume achauya. Handonyachona paini imi muri kumarango nemwana ivo vari kutoroora kutomukadzi. Ndeve kungopota vachinzwa vana vevanhu vachisiya. Titaure nyaya yako shamwari. Ndatonzwa kuti unonzi mahwaga. Mahwaga munogara kupi? Muno vamahwaga vamahure ndokuti anonzi mahwaga mahure vakonzi vamahure ndozvatiri kutaura. Ivo vana ava mazita iwayo ndo raanobvira kumba achitevera iwo. Handiti makwa ndiye akazotorwa namahwaga kaye zvino. Amiro zvezvino nyika iyi amiro kwaita kusiisa. Titaurire mahwaga zvakamira sei? Mambo niende after that was around. Phone
tinovhura foni navakakuma ripodha anga ari kumakoma ekunzi gogo tinojariteni ngadosikajariteni muno udasi audawa ukuzawawa tena zvadazvore ndiwane kunyora watichi ngati ndangadana zvetuma kuise ndobasha kwangoibenesi tuma matorera naye vatuma ndivana ndinafoni yaishandisa ndangodama kumarepoti vanonza makorepoti kudayanisa munungapita kududwa timaitorara mese patuma dzidzo kwatiti vanhu vanongonyekana nekurarana musiwo wairana nini chikurara nani wairana ni mukadzi wangu mukadzi wako wakarora mamuzakaaa mairora manda anounganidza ndaunganidza mairora uyu ndiyangaanaimoa ndobva ndakapa $70 ndichichengeta mari andizachi mari mabakuru kwabasa kwedu kusango kumanongozana kukongoesa mari dzoka kumbaenda zvanditonga iyo mutadzoa mari ndaunyanikwaotimari ndaonana pane $40 pa $70 pamariyo 30 yaenda pamariyo ndoyanyanga iri mari ti ndibadyohamba yangu but uyu aripo ndiyakaitika ndotakatenga chii akatausei ini ndinoda kubvunza pamarango ekuti iwe utore mwana woumwe munhu iwe wakarangwawo here ndopanda kuona kuti iye kuzoona kuti uyu anofanira kutombonorangwawo mhosva yainorangirwa apa yakazoita kuti abve pamba ari kumba kwamai otoona iwe watotora umwe mukadzi pakamira sei ipa mahwaka ribatisisei mune mutambo uko munotamba noti mamwe mazita aya ndotoziva kuti nickname ndati inini kuti ufunge kuti mwana uyu anofanirwa kunorangwa handiti mwana aenda kunorangwa iwo pane kuti uchitevera kuti ndinofunga kuti period yekuti mukadzi wangu ezvino kana ari munhu wekuti nenjere haasi akatsokorora zviya zviya nokuti period yandamupa akagarako kako anoziva kuti zvinhu zvinogona kungoipa nyaya iripo ndei yawakanga uchimuti wengaende ambonorangwa yainde kuti akandinyengerera mambo wangu ukagawara kuti ndine nhumbu inotuma then zvadaro vanhu vanobata foni yake yangana tichienda paya kumameseji inopakorepoti pawhatsapp ndakanoopena ndichivhura ndinoopena ndakanzwa iye aitaura nako pazokuendevaa zvanzi gogo chadeurere ndada kubviswa muno aunetsa auda mwana vanhu madhezesi akapfura angaenekunechi netuma right pakanaka mukadzi uyu museyamwa ari kuti iye ndine mimba ine tuma kumuruyo achiona zvekare hondo yekuti mumusha umu baba vakuda mwana ndobva achitaurira munhu mukuru mwanove mpuya inda kunobviswa jadzero ratiinaro kuitira kuti baba havakunetsa nenyaya yekuda mwana zvinoendesa kumarango here izvozvo chekutanga ndechekuti wakazoziva madhunga dzanga achindinyeperwa kuti ane mimba but ane urongwa hwekutoti anofanirwa kutonobiswa jadheroka rekuti aite mwana wako iwo ndo mhosva yakaendera kumusha here kumarango mambo wangu umukadzi wangu apanedzamwe andambomuramba aripo amai vake ndo vachimutora kumba kwete amai vake sori mambo kwete amai vake sori mambo amai ndo vaiuya vachimutora achienda sori mambo iwe unodambura mabhaji ehembe une makore mangani 18 years under age under age handisida kuenda ikoko handiti tinoda kuti tidzokere pekuti munhu ukatora mwana wemunhu zviri nyore here kuti ukamufungwa kuti handichamuda handichatonguda handiti watora mwana wemunhu pawabvunzwa nasekretari wangu ati wakanga wakutomurara kare handiwakwana
kureva kuti zvese zvauri kuita apa kapa usati watora mwana womunhu kuti wakuzikanwa nemubereki wake zvese zvauri kuita ipapo imhosva dzega dzega handiti wapoa saka izvino ari kupi zvawakaroora umukadzi kubva kwamai vako so unobatwa nemhosva yekutora mukadzi uyu handiti ka womushandisa kwenguva yako yokuda uchimirira zvikuuya handiti akambokubatsira kubatsira ipapo waona kuti zvakwana wakuti chienda kumarango aenda kumarango iwako vanotora umwe mukadzi handiti tikakupa nhasi kuti kana uchiti mukadzi hana kuramba tikakupa kuti enda naye unoenda naye kupi mwana Abigail Makombe zvinhu zvatona zvakaoma patsika remberi mukuona rekumashure ranodarika ipapo tendai mwana nokuti paratotsika remberi rekumashure ndokwatinga tiri ritinokana chinhu chiri kunoita kuti mwana asanoremekedza nyaya yekuti iye unganzi enda kungotorwa soongodzienda jadheo raunga waiswa iwe une vamwe vane here wakambobereka wangoita mwe mwana sati kutonga uri mwana anogona kunge akambotadzirwa zvinogona kutibatsira une vana vangana asi wakamboita mwana webhashaika igore ripi 2023 angani makore mangani une birth certificate asi wakambotora wakaberekwa gore 2006 unakauliza mwana akanga ikazi akaenda dresi akarora kuona kwanoita zvamunyaya ikaka kainobva nekumashure amai ava havasiraita saka ngatipatsika remberi rekumashure kunouya chitsika ika ratsika ipapo mukaona radarikira totenda mwari amai mwana akaita mwana nesi ane munhu 2000 akaenda kone mangani kwachonyi kutangwa mwana uyu aigara namai vangu saka mai vangu vakashaya ubva vatora nemunina wamama vangu ubva enda naye kumangura imi muripi nanga ndiripo anganzi zvoni semunhu aigara nagogo regai tigono kunyaradza ari kumangura aienda kuchikoro bosbek apa adzoka ubva atanga kugara nababa vangu ini ndichirigara nababa uchivabikira akabva auya ane nhumbu nana kuzvizira ndaigara kunoku nin'ono ndobva akabva andifonera zvikanzi abva nenhumbu ndobva ndati nhumbu yaunayo ndiyani zvikanzi ndamitiswa kumangura nameninina mama vangu ndopa ndakamuti dzokera ikoko adzokera ikoko ubva vatanga kumunama zvikanzi mimba isiya yemwana wangu ndopa ndakakwira ikoko ubva vagara nayo vamisa kuno kumasungiro ubva ita mwana yakangobuda akanenda angoshaikira mukuiona ndopa ndakabva ndamusisa jadi ukati iwewo mamuna uziva kuti murume wacho ndiani anga ari kumangura vanakari andaeje yakari andaeje angatafana kusunga takatombofambira nyaya yacho akatadza kusunga takatomboenda kwamangu komangura saka ndopakabva tine makondi pakando asvika mambo ananzani ndiye wamataura tine makondi iye uchinho iye
ndianosvika unopinda nekudhera zidheniya ukasvika zidheni wokwidza wakadai rega ndikuisa jadhero tese kudzokera kuchikoro sezvo jadhero iroro ndo passport passport yekudaramba achiita izvo zvinoizvo handiti mafora ndo passport ndanga ndine shungu yokumudzidzisa semunhu aita seaigona kuchikoro akatotambisa mukana wake munhu aigona kuchikoro saka ndada kuti aendere mberi nechikoro saka isusu nhasi mimi kompleni yenyu yamaunza kudare iri kuti chii chamuri kuda kuna mahwaka kutaura kuna mahwaga ndechekuti mukwasha wangu akatora mwana wangu akagara naye haana kana chaakandipawo akabharura mwe mukadzi svoto abvaisa mukadzi mumba mune zvinhu zvemwana wangu zvaanga akatenga havana kana chaakabuda nacho mamune mberi akatenga ngatitaurire iyi nokuti mamechi mamakamupinda wardrobe netv munogona wardrobe netv munogona komairara pasi mubhedha ndakasvika nawo kwangourara iwo kungourara kungovatira basa rogadzirirwa ipapo iwo ndochiyerwa mubhedha wemumba ugadzirirwe vanhu vaviri panguva imwe chete mama uyu kana mukadzi wangu ndakamupa mari kuti aiwa izvozvo hatizonyaya kutaura takutaura nyaya iri wane mukadzi wane umwe mukadzi mari yaukutaura iyoyo mari yaukutaura iyoyo $70 mudare medu muimbudzi mbiri kudzimbira dzina pazvinonotora munhu dzaroora hakuna hatidi kushora mari waiunganidza haana kuparadza mari pauri kuunganidza mari yechikafu wamupa here yekuti adye nokuti hatingaunganidze kuda unoroora uchinoroora munhu anozonosvika musuwa uchanoroora afa nenzara muma hakuna zvinhu zvakanaka haana chashaiwa mubvunze mukadzi wanga ashaiwa chinja chashaiwa marango waimuendesera here kuti usarotore umwe mukadzi ndiongadai kutopa ripoti yekuti ndakaendesa mukadzi wangu kuti anorangwa kumusha kwake but hachada kudzoka mumusha handiti wakusungisa wakuramba nemukadzi wangu handiti ndizvo kwete iyo yekuti iwe waendesa mukadzi kumarango mukadzi wewe yakagarira kumarango achirangwa iwe wane umwe mukadzi saka iyoyo manje mai vari kuti iwo mwana wangu akagarwa mwana uyo amai kuda kutaura iye ndiye arapo upenyu muridzi wawo handiti imboti kana makagara nayo pamakapuhwa mwana uyu nababa avarapa tarisanai muri tu kuti ivo baba ava pavakasara kumba kwavo kana kuti imba yavakazoendayo iri kufamba imimiwo pamuri imba iri kufamba handiti ndo pamunodzidza upenyu kuti upenyu hwakanaka ndohupi hwokushingirira uripo kana kuti ukaona munhu wambopinda mutunhu handiti wapinda muchinhu chinhu checho wachiona kuti no apa ndaita mistake right waita mistake handiti chinhu chiya ichi wakutochigadzirisa kuti chifambe zvakadii zvakanaka handiti mapoa kuchirungu woti iwo a clever man learns from someone's mistake kana munhu ndatadza ndinodzidza kubva mukukanganisa kana kutadza kwandamboita handiti mapoa kuroorwa kumwe chete haunganotorwa neumburukwa iwongo neimwe mumba wakutoziva kuti munhu uyu kana angotaura zvakati handingapinde mazviri nekuda kwokuti ndakavhura handiti mapoa mwana uyu makagara naye kuziva bonde haisi passport yekuti aite zvaanoda achirasa kuchengetedza tsika dzeunhu
handiti mapo hakuna kwaanoenda ndokuudzai mungadai muchiti mukatomuona atodaiso mombomutora momboenda naye kuzvipatara handiti ka momutoresa ropa nekumutestisa nekudini handiti nzira dzimwe dzaachazofamba nadzo mangwana dzinomusvitsa pana taisireva imi mwauya mudare mukutotaura kuti ndalinga nyaya mwana wangu iye ari kuchapazwa nevanhu achisiyiwa asina chaakabata haana mwana haana chii anofa asina mwana akatamba matambiro ari kuita saka mukauya kuno hamufambire chinhu chimwe chete tinofanirwa kukubatsirana nokuti vana vakaita seivava tinavo mudzimba matinobuda handiti makwao saka anofanirwa kuzvibata kuzvikudza kunoita vana tusikana uku handiti inyaya chete kuti anoziva bonde mberi hakuna chimwe chaangazvikudze nacho chainacho mwana mudiki kawa anofanirwa kuti mumutsiure asingatarise kuti mai vangu vari at what position handiti nerimwe zuva anokuudzai kuti koimimi handi mapanzo ndo zvinoita kuti vana vasatsiurika nokuti haana njere nemuono kuti no ndinoita zvekutaura nomubereki wangu nometa iye anorarama sei unoita zvandiri kutaura kwete zvandinoita handiti makwao ndo shoko ramufana kubata mwana muchimudzidzisa kwete kumuperekedzera munyaya dzemajadhero otoziva kuti nyangwe ndikapombwa zverupirudzi handiite mimba ipasipoti yatiti kuperekedzera chakaipa handiti makwao kuti muzive mabasa ake kuti akashata mubvisisei jadhero racho iroro azvione kuti nyika yakamira sei handiti mapo saka nhasi ndisu tiri kumuudza hamusiri imi muri kumuudza nyika yakamutarira saka nhasi mauya naye kunhu kwakanaka tiri kumuudza iye kuti motsi piri tatu harwiwi marizautsi anobuda bedzi handiti kana mazomuregedza akanopindana natwo pane imwe nyaya yekutaura namai venyika yatinonzwa mazuva ano vachiti kuva naitwotwu hatutusiye kunze nekuda kwekuti twave neunhubu hwatisingazive hwatisina kubvira takaita isu tichikura handiti mapawa panotaurwa nyaya dzekurwara kwevanhu havasi kusiyiwa kutaurwa navo because zvinorwarisa zvacho ndo mavari vana saka nyaya iyo inoda kuipedza tichiti kuna mahwaga handiti asatambe neupenyu hwekutambisa vana vevanhu mutemo hautitenderi kuti munhu unotora mwana wemunhu handiti wongoti ndagara naye semukadzi wako watove nepasipoti yekuita madiro nemwana wemunhu 4 months naye wozongoti ndoda tuende kumarango marango watora umwe mukadzi iye anoenda kumarango futi wotora umwe mukadzi atidi vanhu vakadaro mudunhu medu vanopota vachitora vana vevanhu vachichapaza vachizosiya nekudii kwete vanhu vekuchapaza variko vatouya kuma6 kunononoka kubva muno unovaona vachapazwi vasvika kuti vauya vanotochapazwa vachida kuziva kuti hayo tatouya kwete vana vevanhu vachidi kunyengedza nyika tichida saka mamuchiti chiimi semubereki kuti inini mahwaga uyu akandidai zvangu ndingasununguke pamwana wangu chii munogara kupi vanhu mutaundi umwe cheto alright mahwaga ngudo achekuti mapi kubajeka saka tiudzei nokuti munhu paanotobva kumati nhasi anondiona chokwadi ini mambo kana vanzi vaita nyaya yangu vakandidai ndino mwoyo wangu unosununguka mambo nyaya indakuisira kubva ivo kutaura chinhu unge wakanyombochiona pachinoitwa ngavataure baba zvamauya makarongana namai pamusoro ivomba isi takabva naenzi
mwana wemunhu agarwe naye mahara. Ini chitanga kuroka mukadzi wangu achiuya papa ndakatonobvisa tsvakire kuti hauchazivi kuti chicheti kana kozangogurarira kana kuti 2 minutes munhovha afa usina munobvisa mari kumba. Saka inyaya inenge yakatooma. Saka ini ndingokumbira kuti angoripo pfuma yangu kugara nemwana wangu kwakaita. Ndira tiri kutaura ka iyoyo pfuma yacho nayo kugara nemwana wenyu kwaakaita akazokuti ngaachienda kumarango kwaita kuti awanikwa atotora umwe mukadzi iyoyo ndanotipa munhu zvangu nehwai kwamama tikadaro tinoremekedza vana vemwana vamombe chamwari migwai zvese pakurira $400 vanobvira ndati zvavangu havasii asi kutse chitukwa chavo muchavo imomo vakautasawa sori dzimama avasimbove mari mukadzi wangu shuwa akutaura ndakuti chitivaka chemwana kakobva kuitsa chavo mama wangu ifrant rangu atotambiswawo sori asishuwadari vanhu varimo baba ake chaichaiva mwauzaa vanhu vakanyepekwa auzivi vanozvona kuda pamusoro pabvungu wangu inyanadhibhango wavo vasuwandogaimagbata wangu baba wangu chaichai baba vanoziva kuti ndo baba vangu sekutera wangu ndakatomira kuti apedza here dai munhu ataura zvokupenga nyangwe asiri papa ataura zvokuti ndiri kuda mombe 10 ndiri kuda chichi ndaingoramba paangoti ari kuda mombe ndikati nehwai pamusoro yamama kuratidza kuti mutongo waataura ndowagara uri musoro mangu zvisingaite mudara handibvurumeka ndotada kuti tidzokere muri right koma midziyo yake wakaisepi midziyo yake ituje ingori wadropu nemagumbezi tv ndiyangu TV mbele wangu uyu charasvika angu tenga magumbezi chinzwa ndikubatsire mavaka pamunopara mhosva munenge musingazivi kuti munemorisikaboi handiti kupazvise chierwa chikuru chevanhu kwedu kwamauya nhasi kuno ndewekuti mubhedha wawakatenga uri mukomanayo nemari yako nyangwe wakadhura zvinenge handiti ukanorarwa nemukadzi handiti wapanzwa hauchararwa neumwe mukadzi hati wapanzwa wakutonorarwa neumwe murume nekuti mukadzi wekwaanenge aenda nawo ndiye achanotsvaga umwe murume ndiye akutorara pabhedha vako handiti wapawa saka ndoda kuti ndikubatsira hangu ndichiti chii chawakasununguka pazvinhu zvamuinazvo chaunoti ndakasununguka kuti mukadzi uyu tichibva pano handitika ngaatore ichi nechichi handitopawa mhosva dzako ndodzizati kana udzipenengura kudai dzakawanda magumbezi wauri kuti magumbezi ake newadhropu yauti wadhropu yake ndo zvaakatenga tiripo izvozvo zvese zviri kushanda handiwapawa zvese zviri kudii zviri kushanda mutemo wechivanhu woramba zvakatoiswa zvakachengetedzwa zviri pazvona zvega ngaatore zvinhu zvake mambo
ngatori wadropu yatinene magumbezana iye anosara ane zvimwewo handiti munogovana iwe ukatora ichi iye anotorawo ichi ukatora ichi iye anotorawo ichi hatimusiya asina chinhu hatiwapawa hatimuregedza asina chinhu anotosarawo nezvake zvaari kupupura kuti aiwa izvi ndezvake handiti chitora izvozvo iwe wadropu nemagumbezani kohembe dziri kupi ikoko kwenyu kondiro dzawaibikira maitochengetwawo handiti ndozvautaura kuratidza kuti hauna chako chao kana kapu zvayo yeplastiki hapana chako saka hauna ngozi mumusha chienda unotora zvinhu zvako zvakachengeterwa iwewo kunzi zvinhu zvake kana auya anodii anotora mawaga kuti uwirirane nedare zvatinenge tawirirana mudare ndo zvatinodii ndo zvatinoita handitika ndokuti usununguke ugarisane nemukadzi wako wauinaye nhasi mumba zvakanaka handiti uyo haana paanozouya akuita violence mumusha handiti saka ndo zvatiri kuita kwete kuti kana mazotiona kumasiko asi vasvika kuno kuvakomana muchireva izvi ndisu varidzi vayo chegu amai Mwana wangu tandokumbisa ngekuti mwana wangu paachasvika panapa rinotora mudziyo yake vasamutukewo kuti vanhu vacho vanotuka inzwai mama imi mwana uyu anotukwa nevanhu handiti kana vamutuka abuda mudare muno anomuprotekta ndeuyu wauya naye mudare anomuudza kuti ndandiri kudare handiti mapona ndanzi nedare randitendera kuti zvinhu zvezvo zvatakaisa pamagogo kuseri ngatimupei zvinhu zvake handiti abve pano tishaye patinozotukana naye tiri handiti kutuka munhu kuti putseki kana kunongedzera munhu kudai imhosva handiti mapona kuno kwakanaka mombe ega ega ukanzwa tuka munhu mombe 300 years tapedza ukanzwa tuka munhu mombe kuitira kuti mhosva dzakadaro dzisarape dzichiwanda ukaenda kumapurisa unotobhadhara faini yekuti watuka munhu saka havamutuke handiti mapona but mwana uyu ngatimutsiurei handitika nokuti achasvika paano kutukisai nokuti ndiari kutukwa pane paachakutukisai imimi navo vanhu venyika kana achiri kutotukwa iye ega pachiri pakanaka anotukisa imi mai vake handiti mapona so nyaya yenyu yaperera pano yetai utore zvinhu zvako iwe handiti Wakamwambia nini mmalika? Ndinotaura Ndinotaura matezi acho